is a Roman citizen. Saka aitofambira mapepa kuti awane consent from the government. Ekuuraya maKristu. You can just imagine the determination. But one day on his way to Damascus, he had an encounter with Jesus. The light that shone upon Jimbo blinded him. Ega ndokubva atochinja language akati ndimani abva aisaka ishe kumberi zvakanzi ishe anga akutoziva kuti ndishe. Jesu akati ndini Jesu waunotambudza, chienda muguta kune murume achakuudza zvaunofanira kuita. Akasvika muguta imomo asingachaona, akabatiranwa 3 days. Zviri kunzi maskills anenge ehove akabuda mumaziso make. Achitanga kuona patsva anga ane muonero wakasiyana. The one encounter zvakabva zvachinja. So nyasha dzaakangosangana nadzo parodi idzodzo dzakamushandira dzikamuchinja nezita nezita. Akanzi wakunzi Paul. He became one of the greatest, if not the greatest, of the apostles. Yes, he did. Right. When we talk about Christianity, yakashapwa nedoctrine ya Paul. Paul ndiye akagona kunyatso separate Judaism neubeliever wemuna Kristu. Ndiye akatanga kudhila nenyaya dzana circumcision, kudhila nenyaya dzemafestivals zvaifungirwa kuti zvinofanira kuramba zvichiitwa in the New Testament. Paul ndiye akamira akati no, iyi ndonzira, but munhu iyeye wakangowana nguva diki naJesu. Jesu paakafamba panyika wakanga aine varume 12 vakasiya zvinhu. Mumwe wacho ndiPeter. Peter paakakumbirwa naJesu bot, Jesu achida kuparidza akamupa. Jesu achipedza kuparidza akati, now cast your nets to the deep for a catch. Because we have told the whole night, but because it is you that is spoken, I'll cast the nets. Yes. He casted his net, and the nets started to break. Why? Because of the amount of fish they caught. Yes. Upon seeing that, Peter went to Jesus, knelt before him, and said, please go away from me. I'm a sinner. Jesus anakuparidza kuti nezvongo nani Peter. Zviri kufamba seruta semukadzi wako. Jesu akangodemonstrata power. Peter akati ndiri mutadzi andigone kuswera nemi. Jesu akati, don't worry. From today, you shall become a fisher of men. That was the transformation. Imagine munhu abata hove dzakawanda kudaro. Over asiya hove dzacho, over asiya manets acho, kuteera. Kureva kuti akasaturatwa nepresence yaMwari, zvokuti fish dzakashaya value mumaso ake, bhoti rikashaya value mumaso ake, akatanga kuteera murume asina kumupromisa pay. Why? Because grace had visited him. Powerful. But there is a man anga ari ipapo ainzi Judas waibva kunyika ainzi Iscariot. Yes. So vazhinji vanomuziva nekuti Judas Iscariot. Vanofunga kuti Iscariot kureva kuti mutengesi. Zvinoreva kuti waibva kunzvimbo yainzi Iscariot. Saka kwanga kuna Judas zvakare, the brother of Jesus. Saka pakuti Iscariot kwanga kuri kumudistinguisha kuti ndiye wacho uyu. Judas ndiye mumwe vakafamba naJesu. And Jesu afamba nawo akada kuvaratidza kuti mukafamba neni nyasha dziri kwandiri dzinogona kutapukira kusvika kwamuri. Ndokubva avatuma vari 72. Ndokubva vaenda vakanodemonstrata power vakadzoka. Akavatuma vari 12. Akavaudza kuti musatakurika nechikafu. My God will provide for you. Muri kwamuriko. Zvinonzi vakaenda vakadzoka vachifara. Vakati demons were submitting to us. Zvikanzi no, musambofarira bedzi nyaya iyoyo. Faraiwo zvakare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Judas wakanyatsoona the power of God on steroids. Simba raMwari richidemonstrate waakatarisa kudai. But anotori neimwe senemu yaakatozoakwaira kuchechi, yaakabva asina kwesoko, kuti Judas wakanga ari mbavha. Anga asingabire kumwe, anga asingati Jesu kana vapedza service, yamangwana akomana, Judas obva aenda
kumagrosa unotanga kubira aitoba mari yajesu wacho ari imomo achibari apedza kuona zvese izvi still haanagona kuona nyasha dzamwari. Aitoona opportunity yekuba akaona vanhu vachikanda offering so transaction andauzonowa kwakati waibira Mwari kwete iwe unobira Mwari ndoziva uyu akatozobira Mwari vari vese. And because Jesus did not confront him wakaramba achizviita. Ndoda kuziva kuti why was it possible kuti weakness yaJudas yakagona kusenerera ikapinda muchechi manga muina Kristu. Vaiti vakapedza service kuparidzana nawo vanhu vese Jesu aizoswera nana Judas vari 13 achitaura nyaya apa ipandepara zvakati ndataura zvakati Jesu achibatsira. Still Judas wakaramba ari munhu akaipa ari environment ina Jesu. Saka ndauya kuzokuudza kuti kune vanhu vanofeila grace kuti nyasha dzaunzwa dziri pano still vanoita sekunge nyasha hadzipo. That's why you see most women who are loyal and loving, they are married to animals. Mukadzi achiita zvese haana kwaanoenda murume akauya na 3 AM mukadzi anobika anomuka ipapo obika sadza ndamurume anoti handidyi sadza rakatonhora rangu rinobikwa kana ndauya agozviita agodzokera kunorara. Still murume iye anozobuda mumba imomo kunogara namarwei. Inonzi failing grace kuti uine munhu anokuitira zvakanaka at every opportune time unototi uwane mukana wokumuitira zvakaipa. Judas handizoti aita basa rei because inini chandangoziva nechekuti akangotorwa and akabva anzi ndiye aizotengesa Jesu. Vamwe vese ana Peter they were commercial fishermen, vana Matthew they were tax collectors etc. Right? Yes. Judas haana imwe basa kuti ndiye akanyanyowanirwa nyasha. Hapana paakanyorwa zvaitei. Handisi kuti anga asina zvaaita but inini anopaona. Right? Kana ane akapaona oti ningiriki nawo oti what's number dishi 0772162651 otiudzawo kuti aita zvakati but ndikuona sekunge ndiye mumwe wavashoma vakawanirwa nyasha nekupiwa purpose zvokuti ndiye aifanira kunge aine more gratitude to Jesus more than Peter. Ndiye aifanira kunge akataumana isusu vamwe hatina kufunda isusu vamwe hatina maprofessions. Jesu akangoti zvechechi zvapera tiri kudzokera mustreet matanga ngatiri aifanira kubatirira nyasha but ndiye ainyanyotamba nadzo. There is one moment when Jesus was passing. Yes. And then there was a man who was so rich. And his name was Zacchaeus. Zacchaeus, yes. And Zacchaeus heard that Jesus was passing. And he said, at least I just have to see the man. But he was very, very short. Very short. He was of small stature. Ndobva akwira, inonzisaka muti or something like that. Ndobva akwira muti imomo kuti aone Jesu. But instead yekuona Jesu, akabva aonekwa na Jesu. And then grace located him. Yes, it's one thing when you see Jesus. It's another when he sees you. Ooh, yeah. You see, it's one thing for you to know that there is a rich man called Shiang. It's another when he knows that you are there. Pane zvinotanga kuitika kana wasikana. Ndo zvakaitika ipapo. Alright. Ndokubva Jesu ati Zacchaeus buruka. Nezita wena. I'm going to have dinner in your house today. Sure. Ndokubva vaenda kumba kwa Zacchaeus. Zacchaeus was a tax collector and a waiba. Saka part of his wealth yanga ine chekuita nekunokora. Yes. Why exaggerate ma figures? Achitorera vanhu zvinhu zvavo. Jesu achipinda mama Zacchaeus anoti tivhure kuna episodo kuma commandments kuti thou shall not steal. But he did not do that. He did not do that. He did not do that. Jesus just said
chikafu chikauya vakatanga kudya nyaya saka basa ririseya. Presence yaJesu yakavhiringidza character. And the fact that Luke chapter number 19 verse 8. Apana zvanga zvambotaurwa naJesu zvine chekuita nechivi chake. The Bible says, but Zacchaeus stood up and said to the Lord, look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor. Already, atotanga. Yega. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount. Ndakuda kuti munhu wese wandakatorera $1 rake auya achitora $4 pana. Wandakatorera $400 auya atora 1.6 pana. Ndida kupa munhu wese mari yake boss payanga iri kwandiri iti zvikuda kuti yaifanira ichi multiply. I'm ready to pay back. And Jesus smiled and said, now salvation has come to this house. Right. Wow. Just an encounter with Jesus, one night at dinner, changed a man. Zacchaeus akasangana nenyasha. Mari ikatanga kugona value paari. Chikatanga kugaina value akava Mwari. Ndokusarudza kutora nzira chaiyo. Jesu mwechete paishanduka panga pari busy kushanduka Zacchaeus. Ataranya kuba kwake. Judas angarimo. No, but I'm sure he was thinking this man is not serious. So kunyange pachireurura vamwe parikupona vamwe. He failed the grace. Muri kuziva here kuti Satan aigara kupi? Waigara kudenga naBaba. Ukanocheka Ezekiel chapter 28, inoprofita pamusoro pekudonha kwake nekuita sei kwake. Zvinonzi you were a definition of beauty. Magadzirwo anga akaitwa Lucifer. Zviri kunzi wanga akagadzirwa nemaminerals anokosha. Topezi, beriri, onyx, chichi, diamond and gold and all that. Zviri kunzi all those things were your covering. You were perfect from the day of your creation until iniquity was found in you. He failed grace. He failed grace. I wonder how iniquity found its way into him. In the circumference of the Godhead. So urikuonera kuti unogona kutova munhu akaipa iwe uri pakati pevanhu vakanaka. Kune vamwe vana vanotukisa vabereki right now. Uzatifunga marero ake haana kunaka. Kune vanhu vanotorerwa nevanhu kwavo. Vakuendeswa asi iye nepamusana pekuti ane umhodzi hwezvakaipa anomanifesta wickedness in the environment in a godliness. Ndosaka chiti kana munhu asingakude hauna chimwe chinhu chaunogona kuita chinoita kuti akugamuchire. Nemhaka iyi mwoyo wake wakatoipa kudhara haanakiswe nezvakanaka. Unogona kuti mukadzi unoda kumuda zvakadai ndomutengera mota yakadai anodhiraivha mota iyoyo achikuseka kuti tiri kudzidhiraivha dzema14 ari kunzi mu14 ndiwe uchimupa mari achinodya neboyfriend yake. Nemhaka yei they fail grace. Ndichipedza ndiri kuti Mwari zvingani zvaaita pamusoro poupenyu hwako. Are you not failing grace? Ishoko ngani rawanzwa pangava pano pasoul food ungava kuchechi kwenyu. Nemhaka yei waramba kushanduka? Nekuti shoko raMwari rakatakura shanduko. The word of God carries the power of transformation. Nemhaka yei vamwe vese vashanduka. Nana Zacchaeus vasingaswere naJesu vatendeuka. Ko iwewe Judas, chii chiri kunetsa? God bless you. Bishop.